boys ndini ndakonzeresa noise ndauya pano kuzofadza mabebi imanaisi DJ Charlie titema ndoza kurumbidza uya ine maaizi ndoda kuspenda mari kunge bofu kunge ndavharwa maaizi mabebi ndiudzei kuti mese munodei oho kana chihappy father chauya mese munodei oho makoso ndiudzei kuti nasi munomwei oho kana chipressure manager chauya mese munodei zviri zvemafaro ndini chihedmaster ndinokubhabhatidza ine pressure kunge pastor ndasvika panzvimbo idisaster spenda ndai ndini ndine chuti roster chimbondipa kunaku chiri mufiriji chibhiya chine misodzi mabhebha chindiskrimira kunge vasvika panzvimbo paitika njodzi mabhebi ndiudzei kuti mese munodei oho kana chihappy father chauya mese munodei oho makoso ndiudzei kuti nasi munomwei oho kana chipressure manager chauya mese munodei masupa makubva malaga matotitoti kana kuti mashampeni ndiudzei kuti munodei nekuti ndauya pano kuzokufadzai kunge chifadza krismasi mabebi wobo aritenga uye pano musaite tresipasi mabebi ndiudzei kuti mese munodei oho kana chihappy father chauya mese munodei oho makoso ndiudzei kuti nasi munomwei oho kana chipressure manager chauya mese munodei zviri zvemafaro ndini chihedmaster ndinokubhabhatidza ine pressure kunge pastor ndasvika panzvimbo idisaster spenda ndai ndini ndine chuti roster chimbondipa kunaku chiri mufiriji chibhiya chine misodzi mabhebha chindiskrimira kunge vasvika panzvimbo paitika njodzi mabebi ndiudzei kuti mese munodei oho kana chihappy father chauya mese munodei oho makoso ndiudzei kuti nasi munomwei oho kana chipressure manager chauya mese munodei